aiwa kare ngatingotora mukana kuti happy birthday kuna Sister Ruru. Papa panika mwe kaningika rumba. Yes. Kanopinda imomu. Kikuti kanokanzwa kana Sister Ruru ndombo watsudzurira Zimbabwe. Fafaizai. Chiji zinga chikima postori kamera kwanika zero tungu rube terimbira popo nzambu ya marara zeko kumanga unde babi kwatika munda Jesu wakanaka. Mambasara kumusero suumba zitemu kwa mama kampata dotsi kunotera mbire sina muswe. Baba nganga mwe balo inindiri jaya anzwa zikongo nyaka unda Jesu wakanaka. Yemeni wo varoi havana piro momba. Iwe po Rikiti vo happy birthday Sister Ruru. Profita akaita simba rokufamba murume wemukadzi ari apa kwenda kuna mbwewa mai wemukadzi kunovaudza kuti ndini muridzi vana. Kubaba vari kupi murume akaroora mudzimai uyu. Ndichitaura nana zvara tsano roradza kuti tsano avakatotswa mafuse. Saka izvezvi kutaura kuno kwati kuti izvezvi unyoro huno itori mudari masabhuku vati bosho mina tikitapedza atikwanise kutaura leo but chiri kurwadza manje ndechekuti muprofita uyu ndiwe mwana wehumambo. Nai kanyemba munhu wepa White House kungotaurwa paredio abva amuka asipo. Icho kwadi ichocho munofamba nechimuti ndichakudzai Zimbabwe chikodzero ndakakudzai kuti monya ri pagokwe ndakuenda ikoko asi ndine mamonya angu zvakare andichanotora. Tichosvika panzvimbo muri yeZimbabwe wanike paritobuda kamota keHonda Fit. Munhu. Can't get. Hey, ndine update yenyaya yandakasina kupedza mune zvakanaka. Baba pati ndati kana maizowana nguva mozorudzaka maminutes mashoma kasongo ka anzi Obeti aliko mkomana uyu. Obeti Chari kanonzi baba na amai. Kwa kanotangira ikoko kanodudzira nyaya nokuti kwa yakazoenda muri yeZimbabwe ndofana kuipedzisa nhasi. Ndichazama nepakunogona napo kuti mukwane. Ndine nyaya muri yeZimbabwe yandichazoenda naye musi weMande yemupurisa akabata repu mainini ndokusungwa achibva kukota achibva adzoka apfeka uniform zvakare ari kuti vaive vakambomira ndoda kukubatai ari muuniform. Baba Isabel. Amai we volume boshe kuti ndinonzi Brighton Ganga paJoza South Africa yakadira mai. Tofana kumboenda ku South Africa kuita London pale mukomana nonzi Mpoperi. Yes. Mpoperi baba kwanzi isu kana makangoti masaisai aenda kuno kuziye kuti andina dzimwe hama ndiyo chimuti ndopandosangana navo saka chimuti mukachedisa munoti ndigare nani kuno. Andrea simudza mpatatiro pakatsikatsika. Andrea simudza mpatatiro pakatsikatsika. Andrea mpatatiro pakatsikatsika. Andrea mpatatiro pakatsikatsika. Simudza mpata pakatsikatsika. Simudza mpata pakatsikatsika. Yeri telefoni teweri pende for bakachwembo. Reporting to the end. Yeri telefoni teweri pende for bakachwembo. Reporting to the angel. Hati. Tapio. Woro maitsi paini fata pitani bro. Afana tusipeke shara mturaima. Jumanda wakachiwemba kemenekea. Si piniti woro mai. Then yoro chuweri pinifo. Wako chuwem. Si piniti. Woro mai. Then yoro shi. Akioro shi. Po Rikiti vo vanenge vane nyaya vachidaka kukupai munobatika seiko Papa Isabel. Icho kwadi muri yeZimbabwe ngode nyaya munondibata pa number 0771 545 025 0771 545 025 munondibata ipapo pande chandiri kutsvaka kuti svike panzvimbo mukoma KB ndazama kuti ndibate mutauriri wemapurisa pamanika land yemwana ari kubuda pa video achirohwa zvinorwadza na amai. Zvakaoma kozoita mwana wemuZimbabwe anorarama zvakare ari kunyika yeku-South Africa akauraya mukadzi wake ndokubva arova zvakare vana vaviri vamwe vana vakatiza umatori pa-critical point ari muchipatara. Inyaya dzakawanda dzakadira. Ndichazotanga nenyaya yekwaGutu yechikoro chevana vakaenda kutripi vane mari dzisina kushandiswa vari kuti tibatsiraiwo havasi kudayirwa. 22 minutes past 9. Timana mwese nyika ino rega ndingoti paka mapinda Gutu
Zvekwagutu chiri kuti kudini? Nyaya iripo muri yeZimbabwe ndevabereki vari kuchema vachiti tine zvatakarungirwa kuti tizotanga kuenda kupera kwegore vana vedu vanofanira kuenda kutripi saka muri zvikoro zvakawanda vana vari kuendesa kumatripi kubuda vachienda kuita dzimwe nzvimbo dzavasingazivi vachinodzidziswa vari ikoko asi chikoro hachingoiti zvinhu izvi chiri chega chinodzoka kuvabereki chokumbira kuti vana venyu tichabuda navo. Yes. Pachikoro pane vadzidzisi, pane mutungamiriri headmaster, koita ve-school committee SDC inoshanda nevabereki pachikoro pamwe chete nevana kureva kuti kubatana kwevanhu ava kune chinhu chimwe chete chinobuda chekuratidza kuti chachikoro. Zvadaro muri yeZimbabwe vabereki vakagariswa pasi ndokutumirwa mashoko nemagwaro ekuti izvo tichabuda panapa tichienda kunze kwatiri kuenda nevana vechikoro, but chikoro ichi chakaenda kuVic Falls. Chaenda kuVic Falls. Vasati vaenda vakatumirwa budget inofanira kuti vakwanise kuzotumira dzimari dzinoenderana nezvakaiswa panyaya ishi. Vakatumirwa kunzi vana kana vachinge vaenda uko vachaenda kuairport vachaita boat cruising. Okay. Vachatengerwa ice cream. Okay. Right. Uyezve nokuda kwenhamba yedu tiri kuona kuti mabhazi atachahwaya bhazi rimwe chete rinotakura vanhu vakati zambezi rimwe chete rinotakura vanhu vakati saka vana vedu vanoda mabhazi matatu. Mwana ega aibudisa kana kuti aibhadhara mari 120 US. 120. Then kuchibva kwose pamari idzodzo pakabuda kunzi ma-ice cream ari kudirwa $50. Okay. Boat cruising iri kuda $5. Kozoita iyo kuenda kuairport kuri kuda $5. Kune imwe yakanyorwa ipapo isina kuziva kuti vabereki vaiti aiwaka kuchikoro ndiko chirungu chiva chanyorwa $50 chiripo ipapo. Vana vachibva vatakurwa but vabereki vakamira nevana kuti vakuchienda ku trip. Pakaona kuti pakanyorwa mabhazi matatu vakaona pachipinda mabhazi maviri. Papinda mabhazi maviri kureva kuti panga paine vana vakwenda kuzara mabhazi vamwe vapinda mune ravo vamwe vopinda ravo kwozoita rimwe bhazi rakazosheyiwa kupinda kune mamwe mabhazi maviri vana vakaenda vakagara 5 pasiti rimwe chete. Kureva kuti kubva kwaGutu kuenda kuVic Falls vana vakagara varipo 5 pasiti. Vakabvunza sei hapana chakadavirwa vana vachibvoenda kutripi. Vana vaenda kutripi vakatsika vachidzoka vadzoka vabereki vanobvunza makafamba sei makazosvika here kuairport vana vangu ini ndakakura sitambosvikako vanoti handina kuenda. Nhai mwanangu kwakana uri mupoti zvakamira sei hatizvizivi. Ice cream hapana. Apo mari dzabhadhara kune imwe yakangonyorwa kuti logistics ichibva yabhadhara zvakare. Okay. Vana vanobvunza vabereki vanoti ivo vanhu vakuenda. SDC committee yakapinda, kansela vakapinda mwainza nakameramen vakapinda. Chinova chimwe chinhu chakaita kuti bhazi rizare nhamba yevamwe vanhu vakapinda hatisiyo. Tadzoka takuchida kuti chichitsanangurirwa kuti aiwazve makadzoka pamakaenda makatiunganidza pamadzoka munofanira kutiunganidza tonzwa kuti vana vakafamba sei zvakamira sei. Vanobvunza mugroup vana vedu vatiudza kuti hamuna kuita boat cruising havana kuenda kuairport havana kudya ice cream ko mari dzatakabvisa ndedzei hapana rudavira. Ndakakwanisa kupiwa nhamba dzeSDC ndobva ndavabata ipapo veSDC kometa kuti isusu tiri vana batai mukuru wechikoro. Ndobva ndabata mukuru wechikoro chandakakwanisa kupindwa nemukuru wechikoro ndichongoti sorry ndichazama kubata vabereki vanofanira kudzorerwa mari dzavo. But vabereki vari kuti mari dzatakambobvisa idzo dzakaenda kupi? Mukuru wechikoro wamakabata ndiani ane chigaro chipi? Headmaster wepachikoro ichi. Headmaster wepachikoro. Pamakamufonera muchitaura naye makamuti kudini? Ndakati munogona kupiwa nyaya isiri yenyu but tine nyaya yevabereki vasvika vachizama kuda kubvunza kuti tine vana vakaenda kutrip musi wakati trip yekuenda kwakati. Ndobva ndamushevedzera budget yakapiwa vabereki yokuti bhazi vakanzi vachahairwa mabhazi matatu. Vakabvisa mari yeva-ice cream $50, vakabvisa mari yelogistics $50, vakanzi boat cruising $5, vakanzi airport $5, vakanzi mabhazi achaenda matatu asi kurabwera mawiri kwakauya mabhazi 2. Ice cream haina kudyiwa pa-airport hapana kuendwa. Ice cream haina kudyiwa pa-roadport hapana kuendwa. Airport hapana kuendwa. Akati ndipewo nguva ndishenze vabereki.
So vaberekizo vatiwanze nanhasi hatisi kudayirwa havasati vashedzwa headmaster makamubata rini ndane 4 days ndambata. Okay, vabereki havasati vashedzwa asi headmaster mukutaura anoti iye vabereki unofana kudzoserwa mari. Dai vana vasina kutaura zvakaitika, dai vabereki vasina kubvunza zvakaitika, mari yaizodzoserwa here? Zvaizobuda pachena here kuti vana vakaenda kutripi havana kusvika kunzvimbo dzanga dzataurwa? Uye zvepavaibvunza mugrupu vaisadavirwa. Pane mumwe kwayo akatombodaira kuti endai kueducation. Saka aunza nyaya vabereki izvezvi vakachibata, izvezvi vakaukana vari pachiri vari kuti kudini vabereki. Pano pakasvika 19 pano pamasaisa echapo pakasvika 19 netsoka dzavo vachichema. Yeah. 0713-938-538 0713-938-538 KB Bozho. Zimbabwe yakanyanya ndinonzi simba rashe penzura uri kupiko takakubatai pachegutu ndinonzi admire nduku. Wow. KB nakule Bozho vezvikoro vari kutijairira shuwa vana vematicha ndo vanotorwa mapikicha kutripi vedu ndinonzi Joseph mubaira pachisano pariseko pachisano nhasi ndodzoti makachibata chemuti kuti dzitsika mwana tsika regaitoni. Iwe Zebron boss water Zebron wechele pamure wa center mbudzi hanzi yanga yadya payakasungirirwa ikazodi sabhuku akapinda mubhasi ndisabhuku aiwa kansela akapinda mubhasi achienda kutripi ane chinzvimbo here pachikoro apa? Ndikansela ndokusaka chinzi kansela wanzvimbo ndikansela wenzvimbo haana chinzvimbo pachikoro. Aiwa akapinda mubhasi sani ameno. Regai timbonzwa nhau muntundu wa Shangani papozi kana sute tiri kubwerera tsovanova chinzwa ndechepagutuka baba Isabel chamatsudzura ndechepagutu nkoma KB. Alright, 0713-938-538 dai wanga uri mubereki ane mwana akaenda kapa trip iyi yeku Victoria Falls. Wabvunza mwana mafamba sei, maenda ku airport no, madi ice cream no, maenda mu boat cruise no, taenda takagara 55 pa city. Waita sei? 0713-938-538 KB na Bozho maticha ayo na headmaster Matsosi Peswedi madai pa DZ3 timutsiroka amai vangu vanonzi mbuya Masi vari pa DZ3 na baba vangu vanonzi sekuru va Masi oro sekuru va Eva vari pa Milton Park baba Isabel. Ko mari iyo yaingo cover ko mari iyo ngaitongo cover kakufizi pavana vose ndinonzi podio pa Sunning Day. Mati mari chiripo mari chiripo baba Isabel. Yo utekwa wakaenda kuwese umone uko waibata pawo umone uko waibata pake ba 0713-938-538 0713-938-5 mbudzi noita sei Nodya poison. Podumba ari kupindura mbudzi inodya payakasungirirwa moto ukauya inotsvira payakasungirirwa ipapo yotsva here chakanyanya ichi apa pakaipa. Ndanzwa muchitaura nemutauriri weMinistry of Primary and Secondary Education panyaya yekwagutu icho kwademuri yeZimbabwe zvatinotaura tinozadzisa chikonzero kune department rinobata riri kubasa raro tazotaura navataungana ndoro vanove mutauriri weprimary and secondary education tichivazivisa pamusoro penyaya iyi. Vandoro vanoti Bozho ndakataura kuti maticha vakatumwa kunodzidzisa vana vane tsamba dzakadhindwa dzikaongororwa kuti une kodzi rekudzidzisa mwana unofanira kunge une mutemo wese wakakwana. Atidi matsotsi, atidi vanhu kusimbe pabasa. Zvakaitwa izvi utsotsi vati vabereki vekwagutu vane chikoro ichi shoko rokuita zvinzwa vanga vachitorera kutotumira timu ravo nhasi zvikanzi Friday Monday vanenge varipo ipapo. Asi zvavataura ndezvekuti vabereki ndichakupai nhamba pano yavandoro vati musaita tsika yokufona netsika yekutumira mavoicemail. Nyorai tsamba message WhatsApp kana text message right muchitaura nhuna dzenyu nezita rechikoro
vati kana tichikita kupai apa movha matitumira zita rechikoro headmaster neserake kana mune namba yake zvese ipapo zvikanzi panyaya yenyu yetrip kana vana vachienda kutrip vabereki munoenda vari kukwirira vana bhazi motovabhaibhisa vakuenda kwanzi pese pasvika vana pane chamakapiwa chiri pabudget kana vakudya maice cream munotofanira kunotumirwa mapictures vachidya vari mubot cruising munotofanira kuvaona vari paairport munofanira kuvaona muri muroad muchienda mukasvika pakashata road munovaudza kuti taakumboita recess onai zvakaita road pano ndokuti chikoro right munenge muri mugrupu vabereki muchiziviswa muchirova maupdates izvo zvakaitwa izvo uyezve kana madzoka munofanira kupa postmortem zvakaitika kuti taakuvhiya zviri mukati nezvakaitika zvobva zvaonekwa saka kwanzi izvo taurai neni namba dzataurwa navandoro panapa dzibatei asi panodiwa kutaura zvakarongeka zvinoenderana nebasa musabhipa musasende mavoice notes aiwa anditika sendai matext message kana whatsapp message information yakazara yes ndinonzi ningi ndiri kwakati ndine chichemo chakati pachikoro chakati headmaster adai kana kuti pane zviri kuitika zvakadai right kwanzi senge ave kwagutu zvamunoti kana mune matestimony emwana wenyu achitaura kuti zvakati hatina kuita munogona kuzitora 1 2 mobva matumira right namba dzinoti izvo 0779 093 096 079 079 093 096 kwanzi vekwagutu tumirai kwanzi kana bhajeti muinayo munobva maitumira zvairi zviya zvemobva matumira kuti shwe yakatonyorwa kuti Bhoshongora primary school gokwe chakuti yovhesa nayecho pasi kwanzi zita raheadmaster musasiya namba yaheadmaster nenamba dzeschool committee ikoko chikonzero kwanzi head aite zvake ega pasina school committee tinotenda madzibata kanhamba dzemutauriro weministry of primary and secondary education baba taungana ndoro munongotumira kawhatsapp kana text message ipapo manyora information yakazara zvakaitika kuti zviri kuitika zvamunenge muchida kubatsirwa neministry KB naBhozho kansela avo vanoda shamu ine munyu yakataurwa kana president iya maizivaka ndinonzi baba Moze veReal Madrid pachamboko ameno pamwe kansela vane chigaro pachikoro apa tichanzwisisa azvitadzise kuti vaite chinzvimbo ndizvo vanogonongwa nechinzvimbo yes asi kana riri zita rakamira sekuti kansela chete kansela kana vane chinzvimbo vaenda kunotsvagei mari yakadyiwa ndinonzi comrade Derezina padombo shawa pamungati ndinonzi Oliver ndiri pabhora KB headmaster uyo ngadzimbe regai kapaitwe investigations tione kuti pane mari yakadyiwa here kana mari yakadyiwa tichanzwa kuti nyaya yacho chafambiswa sei mari hanzi mari yakatooneswa moto apo ndinonzi happy masa kwaseke kuri seko kwaseke chiri chifundo nangumbusira zakuti muri kuti pata bwino 10 o'clock ndo pafika nthawe yepari manje nasi musi Friday 21 November 2025 day number 325 tiri mugore ra 2025 kwangosara 40 days kuti gore rifike kumapeto tiri mu week 47 of the year lekezani katendereka patsogoro kanacho chirongwa headmaster vakonewa basa ngavaende havo kunorima zvaramba izvi zvekutungamira chikoro ndinonzi Raini Munkombwe ndiriko Bulawayo 7 minutes past 10 baba Isabel icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza muri yeZimbabwe ndine nyaya yandakataura nezuro update yenzvimbo yandinoshodzera kuti Harare White House yemurume anozivikanwa achigara pasango kana kuti panzira munzira mugwagwa unoenda Bulawayo uchibuda muHarare chibva pa White House pedyo neservice station iripo ipapo nezuro muri yeZimbabwe kuma past 3 ndakazoti sokureva kwatakaita kuti aiwa regai timbonoona kuti zvakamira sei ndakati muri yeZimbabwe ndichisvika ndakawanikwa paine vanhu vakamira mhiri kwemugwagwa ndichidzika vanga vasina kuziva ndichidzika vachibva kuti Bhocho vachibva manya zvikanzi motokari yauri kuona iyo iri kuenda izvo ndo yasvika yakamira apa payamira apa tafunga kuti zviya zvekuti zuva nezuva kunouya nemotokari ichida sei ichipa munhu chikafu tafungidzira kuti tomupa chikafu asi payazosumuka taona nemunhu wacho apa chisina saka mota iyoyo
ndo yatoenda nemuno. Saka takamboda kuzama kuti maybe saka manje mu Harare mune motokari dzakawanda dzinenge dzichiteerana ukangona ukangomera 2 3 kumberi zvadhakwa. Saka Zimbabwe munhu uya akabviswa paya haachisipo. So atizivi kuti akabviswa kuendeswa kumbere ende akabviswa nehama here akamutora ndiani kana kuti akabva haana kubva ega akabva nemotokari asi mabviro akatizivi kuti akabva sei uye nani ari kuenda kupi. Right, makasvika kumanguva yeku-White House kumapasi 3 muchisvika pantori nevanhu vanga vakatomira vachiona motokari ichiona kuti vachiti iyo iri kuenda but iri mota yerudzi rweHonda Fit kwete dzekunaka dziya. Right, mota yakamutora iHonda Fit. Yes. Haisiriyo mota yaiunza chikafu. Saka munhu hachisipo. Okay, Zimbabwe 0713-938-538 0713-938-538. KB Nabozho, I like your combination. Shimbouya ikakunyanga ndinonzi George Maira. Yes, George Maira. Yes. Anzi uya kunyanga. No, tichataka kuuya nenyaya yedu ya Sabhuku uyu ari kukata stand yemunhu uyu. Ari kupinda mumusha memunhu uyu. Kunyanga ikoko. Utekwa uwo wanga wakumhanyira kunodya mari dzevana vechikoro wanga wapedza here zvekupa vanhu mbeu mvura yakunaya kai ndinonzi baba Alfred paretreat paWaterfalls. Vanhu vari kugadzirira Christmas nehomwe dzevamwe. 10 minutes past 10 ndio pafika ndawe pari manje baba Isabel Bonzo Nabozho muri sei ndinonzi gambe ndiri pagokwe takachibata chimuti baba Isabel. Hey, yes, akachibata kuti dze ameno kuti igokwe ipi gambe uri pagokwe ipi chaiyo papi chapo papi gokwe pachiteketere. Yes, samanotere pachinyenyetere. Yes, gokwe setere pachirere pavaambaikani rikiti bo tsudzura papa Isabel. icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba rega ndifana kupinza muri yeZimbabwe ndakataura nyaya ikurishinga pa rega ndingotanga ndichiti nyaya ndakataura muri yeZimbabwe yemukati menzvimbo yepachivu yevana vanga vari mukati mekuti yemwana wokutungwa nemombe. Nyaya yepa yazosvike kuzvino muri yeZimbabwe rega ndikuzivisei mashoko ekuti izvezvi murume wandaiti akataurwa pakati pevamwe vainzi vakabatsirana mukati mekuti vanga vakuita matestimony kutaura kuti ivo vane chokuita pamwana uyu akaita accident ari kuchipatara akashaika nezuro pasina maminitsi arimo imomo kwanzi nhunzi dzanga dzamomotera akatoendeswa kumochari nokuda kwokuti nhunzi dzanga dzawanisa paari but achangofa. Mushure mekufa nhunzi dzanga dzatoungana ndobva ipapo pavakadzi vaviri vekutanga vaikuenda kunodonhera pamusha apa 1 kwanzi izvo nezuro zvakare kumapasi 4 dzemanheru akazosvika ndokudonhera pamba apa adonhera ipapo ndokuita nhunzi ndokuzosimudzwa ipapo achiendeswa kuchipatara achibva afa. Sakutaura kune kwatiri kuita kune vaviri vafa murume nemudzimai vari vanhu vane misha yavo vari kurwara vangani vaviri. Hey, baba Isabel ndichiri kuyeuka nezuro vanhu vaitotsvaga nhamba dzemubatsiri akabatsira panyaya yekuchivhu yemwana wokutungwa nemombe. icho kwadi muri yeZimbabwe ndobva ndabva ndatora nyaya yekurushinga yevana vanga vasingaendi kunoona baba vakazvarwa vari 5 1 achibva ashaika newemukomana kukasara vakomana 2 nevasikana 2 vasikana 2 baba vari mukati mekurwara vakarwara gore ne4 months vakarara vari panhoro but vanakomana vaisaenda vachiti hatina kana mari tiri kushava kana mari umwe ari kuchiredze ane mashopu yake kosoita ari kubhulawayo ane mabhawani basa raanosevenza asi zuva rakafa baba vasati vafa kudaro vakaudza Sabhuku nevamwe ukama kuti ndakuudzai kuti ini ndiri kuona mazuva angu ekurwara nokufa aswedera ndiri kukumbira kana ndichinge ndafa vana vangu vakomana ava vasasvika parufu rwangu. Vakomana vakaziviswa nokuudzwa mababa pavakafa vakomana vafonerwa kudaro mwanakomana ari kwabulawayo achibva pinda parodhi ndokutora motokari yake ndokuisa mwanakomana wake pamwe chete nemudzimai wake neumwe mwana zvakare kunoti motokari yakauya ine vana 2 kusanganisa nemukadzi wake naiye baba vachona kureva kuti vana 2 nababa nababa naamai kuita 4 firstborn yemukomana uyu akabva aipa zita rababa vake vanova ndo vari kurwara vanga asingaendi kunoona. Yes, ari parodhi kuuya ndokudhiraivha motokari ada kusvika muchagutu mota ichibva ita accident mota yadonha kudaro mwana wake wakapasira baba vake ndiye akafira panzvimbo nematambudziko. iye haana kumira akati ndikuenda kumusha kuna baba paakabuda asina kukuvara iye neumwe mwana nemukadzi vachibva tora zvakanga nazvo ndokupinda mubhazi ndokuenda kumberi ndokusvika pambari ndokukwira bhazi vachienda kurusvika kurufu rwababa vachisvika pamba akagamuchirwa nevakawanda ndokubva aziviswa kuti muchiri kurangarira mashoko akateerwa nababa ekuti kwanzi hamufaniri kusvika parufu zvangu zvikanzi kurwara nekukura hazvina basa regaendiwe nebaba vake achibva abatoro kune madzisagura nevazukuru zvikanzi andeika tinokusvitsai muone pakarara mutumbi wababa. Yes, achinopinda makarara mutumbi wababa mutumbi uchibva wakosora iye achivhunduka ndokutanga kurwara jere
akutobatwa angari kuchiredza achitevera zvakare achiudzwa kuti kwanzi usasvike pano zvikandizo kurwara nekukura zvinosangana atikakuni kusvika pana baba achisvika muyadhi achingopinda muyadhi ndokutaka kuti asi munhu akurwara nenjere kunotora huni dzanga dzichibikiswa nevakadzi akutaka kurova vanhu vese vakaguma vasungwa ndopatakagumira nezuro yebo vanhu vaona zvakadaro vanhu vakabva kuti vedu we ngatitsvagei apo tiite sei tikwanise kuti tiite sei baba vavigwe right vaisapinda nyaya dzese varoora vakabvabhatisa vakadzi vevarume vakabvabhatisa nevana vavo vachibva vaenda but vanhu vakasara vakutsvaga mubatsiri toita sei nenyaya iri kuitika iyi zvikanzi ngatifambei ndokufamba vafamba kudaro Zimbabwe inzwai vachinopinda kumubatsiri mubatsiri akashevedzera akati vakomana muri kufungudzana munhu akafa uyu kuvana ava tori mupenyu izve zvari pano munhu akafa neshungu ushu vana ava tiri kuvaona pano kuti rwara kwavari kuita kuilaki shungu dzemufi ndedzekuti dai vatungamira dai vafa mufi akabva ati tuku kumuzukuru umwe mwana wemukoma wemufi mwana wemwana wemukoma wemufi ndo pakabuda mufi achitaura achiti inzwai Zimbabwe baba ava vaizivikanwa kufamba vachikamhina baba ava vaizivikanwa vane zvinhu zviviri zvemasainzi emunhu akafa mwana uyoyu akabva tava kuchinja kuti tava kufamba achikambira anoita senge anokakama anga kutokakama voisi vanhu vaichanzonzwa richibudira sekuru vakafa zvikanzi izvo chokutanga ndoda kuti ndikuzivisei kana inini ndaisachengetwa ndokusaka ndakatora sazita wangu kana ndichiti sazita ndiri kureva mwana wemwana wangu waakapa zita rake aizomuchengeta sei akatadza kuchengeta inini ndokusaka ndakamutora mwana akafira muaccident ndokusaka ndakamutora saka iko ndiri kuti inini vana vandivadi pano zvikanzi taumbera veukama nevazukuru kune vana vakasara vabereki vaakurwara pulasi tine mwana rume mochari toita sei zvikanzi izvo ndiri kuda kuti zvese zvakashandwa nevana ane bhazi ane purazi ane motokari ane bhawa anouya kuzosarenda zvese pana mai vavo pano votanga upenyu hutsva varoora vachibva vashevedzwa pavakashevedzwa havana kuramba nemhaka yei vane mwana ari mumochari anoda kuti amaidzi ndokubva vatsoka zvikanzi izvo muchisvika pano tichatanga taviga kana tichinge taviga tozogara mazuva ekurerutsirwa tozodana zvakare mhepo yodzoka yotaura varoora makateerera saka zvinhu izvi zviri kuitwa musi wesvondo varoora vakadzoka pamba ndopayave nyaya sekuru baba ava vakachengetwa vakavigwa here vakazovigwa vana vakomana vari kurwara vari kurasika njere vari kupi nguva inongobuda mhepo vanogara kuita kudeso kuita vanhu kwavo vakutoteerera mhepo ichienda vatanga wobva wasungwa saka izvozvi vari kurwara varipo pamba madzimai akadzoka iko zvinozvi but madzimai ane shoko ravakataura achiti tiri kukumbira nokuchema kuti kana tichinge tapedza nyaya iyi isu hatisi kuramba hamino varume vedu ndivo verudzi rwenyu tiri kukumbira zvese zviendeswe kuitirawo vana vedu vatasara tinavo asi varoora vese vakataura mashoko ekuti tiri kukumbirawo mutisunungure tichipedza kuita zvinhu izvi isusu tiri kuenda kumamisha edu tiri kukumbirawo tinotsvaga umwe upenyu hwekutanga kunorarama pakaipa so vari kuti sekuru pakabuda mhepo pamuzukuru vakati vana vese vaisandiona ngavaunze zvese zvavainazvo vape amai vavo vatange upenyu hutsva ende mubatsiri achibva ati kuti muzive kuti ndiri kutaura nemufi ndogona kutokuudzai kuti mufi chiuyai mumboita zvamuda kuita nguva iyoyo varume tavakuridza mere maiwe vachasiva kutobvisa hembe wobva kuti aiwa sunungurai vana venyu vanhuzi but havana ukama zvichitaurwa zvichibva pamuzukuru uyoyu abude uyoyu chakanyanya irushinga ndokwada gweja KB iti bhozvo ambouya kuno kushurugwe kunonzi kutokwe kuno hakuna vamiririri handiti ka veredhiyo vanombosvika kuno please tahwa nekubirwa mari nematicha kozoti tongobhadhariswa mari dzematransport emafertilizer zvisina kujeka please ndinonzi moyo ndiri kuno kushurugwe ndine nyaya yekutokwe mkoba KB yandisati ndaita yaticha ari kudanana naamai nemwana iye mwana wacho achidzidza zvakare muklasi make
akura sei mwana uyu mwana uyu iform 3 form 3 panenge pane mhosva ibaba hey ticha ari kufambidzana namai nemwana achidzidza muklasi yaticha saka mai vaitomboenda kumba mudzidzisi ane mukadzi but mukadzi anogara kumusha amai vaitomboenda kumba kwemudzidzisi but zvakutooneka dzimwe dzenguva kuseni mwana anotobuda mumba memudzidzisi uyu amai vachivasipo pakaipa iriko kusurugu toko iyoyi Kanyemba na Bozho vana ngatikoshesei vabereki vedu honai manje zvakuitika ndimhurisirauka mudhara wangu anonzi mwana wemhene ari kubvura tsuro ari mumagadheni mwana wemhene ndiye mudhara ari kubvura tsuro baba ari mugadheni akachibata semuti pane chimwe chiri kupisa tisatapinda muchitoro nevasaura vedu veH Solutions icho kwade muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsutsura dziri kuitika matima wose enyika ino paka dema chekulema chiri kuti kudini Zimbabwe unyoro huno andisandapiwa kuti yapapi madzisabhuku vagara asi ndambona kutora masabhuku ese akaenda foni pasi ari kutiza chiri kuti kudini chekudema pane mukadzi akaroorwa nemurume wake ndakwanisa kuzotaura nehanzvadzi dzemukadzi uyu mukadzi uyu achibva roorwa ndokugara nemurume wake agara nemurume wake ndokuita nguva yakareba pasina kubuda budzi kana ndichiti budzi mbereko kana mwana hapana kana pakambobva kuratidza kuti mudumbu mune chinhu vakanga vakangogara mukadzi yakabva kuenda kumasowa achinamata kunomba madzibaba iko kwanoshedzwa nezita rokushedzera kuti madzibaba Bhosho beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemeniwo varoi havana piro mumba iwe kumasoweko vari kunamata vari kunyengetera Jehovha sezvo makatitumwa mari bwezuro makataura kuti muchaita zvishamiso vasina mbereki vachapora zvine mana mapofu vachaporeswa neniwo handina mbereko ndinokumbira kubata mwana pasina kuva nhumbu tuku amai vazitakura zvimasign and symptoms zviye zvinokuratidza kuti amai vazitakura zvavepo zvokuti baba vakutokumbirwa mushana kumapastitudze usiku unouwana kupi mushana murume aingu taiwa ndizvo kana sechinhu chaichemera yes pamwiri ndipo right kachitunda kuenda mukati menyaya hama dzemukadzi uyu dzakaenda kunoshandirwa vari mukati mekutsvaga kuti izvo pane dzimwe nhamo dzavo mwana kwete mwana akaroorwa hama hanzvadzi dzake naamai vemukadzi uyu ndokuenda vachinobatsirwa vari ikoko ndobva zvabuda zvikanzi hongu vavinga zvakati imimi but munoziva here kuti mwana wenyu murume waari kugara naye asiriye muridzi wemwana pane kwaanoshandirwa ndiko mwana iye musikana achibva azoenda nababa kumasowe ndokunoudzwa kunzi iwe taura nyaya yako kusvikira azotaura ega chiudza hanzvadzi dzake kuti vaidiwe pane zvandakaprofitwa zvikanzi hautauri pane zvandakaprofitwa ukaprofita unobvunza kuti iti kwete here kana kuti hongu unozivei nezuro ndo pakaita chisione kuZimbabwe muprofita uyu ane munamato kwanzi wokuti anokudzikamisa kuti nyange uriwo baba vemwana kana kuti murume wemukadzi akakwanisa kutora mukadzi nababa anove murume mukadzi wacho nemurume wake naiye kufamba netsoka dzavo kuenda kuna amai vemukadzi murume achisvika achiti mama ndauya nemuprofita uyu nemukadzi wangu ndichikuzivisai kuti mwana nemimba iripo iyi hazvizi zvangu ndezvemuprofita uyu muprofita achiti hongu izvozvi mudzimai uyu ane mwana nepamuviri mwana akura sei akamana kutori kuma 3 years nepamuviri kurira kuti makore vanhu vari mumagunde vachifamba nemuprofita baba pamba vari kufunga kuti mwana nepamuviri ndepavo saka amai vachiudzwa amai vemusikana vari kuti kudini ipapo ndopazounganidzwa vanhu izvezvo vari padare nemadzisabhuku masabhuku vati Bhosho mira timbotanga deresei tapedza nyaya but pane karunyere kupe kekuti akadzi kekutanga kune mamwe madzimai akushedzera kuti taikona kuzvitaura takazvitangwa kare baba Isabel muri kuziva here kuti mazuva adarika aya pane vhidhiyo yanga ichitenderera handizive kuti ndeye muZimbabwe here muprofita achisina achiganga nemadzimai pasowe asi panenge pajurahoro pamba takaiona so hatichazivi kuti ndiyo here ikaundi saka iko zvino Zimbabwe regai timbonzwa
hama dzemwanasikana hanzvadzi dzako tiri kutaura navo kuti vachiri zviri papi parichasvika panzvimbo tinzwe kuti madzisabhuku vatonga sei, nokuti madzisabhuku vakamirirawo nzvimbo. Kune vamwe vanhu vekuti kunyange uri mutungamiriri kugara navo munzvimbo vanonetsa. Ndechekupi ichi? Padema apa. Dema. Muprofita ndiye akanotora mudzimai uyu nemurume wake navo amai kumagunde amai kumagunde jekesa msutu vakananga kuna amai vemukadzi kana kuvhunduka. Regai timbotengesa tiri kudzoka manje tama kubva kurushinga ndanyara neuroyi hwako mudhara kuroya wakafa kudaro. Ndinonzi Joseph Mubaira. Zviri kufambira Joseph Mubaira 12 minutes past 11 ndopafika nthawe pari manje papa Isabel. Right, rega ndikutora vaterere vaviri vatatu timbonzwa kuti vanoti kudini kubudikidza neidzi dzatsudzurwa dzapfapfaidzwa dzakwapaidzwa napapa Isabel. 0713 93853 0713 93853. Hello pa National FM. Peno bzaita ntedi wacho 0713 93853 0713 93853. Madzibaba. Okay. Madzibaba akauya kuno anodzoka asina musoro. Ndinonzi Brighton Murimba pabocha pamarande. Alaiwe. Zimbabwe. KB na Bozho. Vakadzi atinazera nawo. Handisi kuziva kuti Mwari vachatora vakadzi veserini zviri nani tisare varume chete munyika muno. Handidi kutaura zvakawanda ini itapfo. Kuna timu Mashasha, Kelvin Joao, Tinashe Gotora, Shekman Matono, Addington Mpukanya, Forgive Nyama Dzao, Innocent Manyoso, Victor Katio, the National FM Shift Boss, Prominent Mandombo Samaita, Mrs. London British Singaipe, Gogompof, nevamwe vose vakachibata chemuti ndinonze London British Singaipe pamvuru apo pedyo ne Mega Save. Baba Isabel, mudzimai uyu akaenda kunobatsirwa namadzibaba. Vachibva vashereketa zvavakaita, achibva abata pamuviri ndokubva adzoka achiti pamuviri ndepako murume wangu. Right. Vagara kudaro mwana avepo. Munogona kutomupaka zita rasisi kana sekuru. Then achibva abata zvakareka pamuviri. Achiti pamuviri ndepako murume. Ndepako dedi. Kusvikira zvazobuda pakaenda kunobatsirwa natsano. Yes. Kuti muri kuzizira kuti hanzvadzinyo pari kugara nemurume. Pakaenda madzibaba, murume uyu nemudzimai kumba kwaamai wemudzimai. Vakazodzoka vakaita sei? Murume akatoenda nemukadzi wake kumba kwake. Hama dzichisiso shoko naamai kuti ndo shoko rake kusukanirwa panapa nezuro. Hanzvadzi ndosadzounganidza vanhu nokushevedza mukwasha na muprofita Chikomba kuti vasangane pamba pasabhuku. Saka izvo zvikuseni kuva pasi 7 vanga chitori pamba pasabhuku ranga ratichanga dare. Muprofita hapana zvakataura here pakataurwa nyaya iyi yokuti ndiwo muridzi wemwana nemuridzi wenhumbu? Anga chitori nemamwe mashoko ekuti hapana chakashata kuti mudipe mukadzi wangu ndiende naye. Muprofita hana mudzimai? Anaye. 14 minutes past 11 Zimbabwe. Regai katimbopinda muchitoro timbotengesa nevasaura vedu veSell One Electronics, pure quality no deception. Aiwa karega tingotora mukana kuti happy birthday kuna Sister Ruru. Papa pani kamwe kanenge karumba. Yes. Kanopinda imomu. Kikuti kana ukanzwa kana Sister Ruru ndombo watsudzurira Zimbabwe. Fafaizai. Chichinga chikima postori kamera kwanika dziro tunguru vetiri mbira popo nzambo ya marara dzeko kumaka unde babya kwatika munda Jesu wakanaka. Mambasara kumusero suumba zite mukwamo makampata dotsi kunotera mbira isina muswe. Baba nganga mwe bwalo ini ndirija ya anzwa dzikongo nyaka unda Jesu wakanaka. Yemeni wo varoi havana piro momba. Iwe po Rigeti vo. Happy birthday Sister Ruru. Ifumainzwa ka update yokurushinga madzinzwa kadzatsudzura na Baba Isabel kaka kubva padema apa munoti kudiniko. Baba Isabel pane vari kutumira ma messages vachiti mudzimai uyo akashandisirwa mbiya chete nemuprofita. Kuti kudaro. Amen. Uri kwere munamato wokuti unopinza murudo rusiko kumumanikidza kupinda murudo nokuda kwokuti kungomkanganisa brain uri munamato unobva kuna Mwari. Uri kwere Bozho
nakanyemba namba zhinji yemaprofita vari kushandisira yava kushandira nemweya yenyama havachaite zvedenga ndinonzi DJ Wax kuZimbabwe vari kushanda nenyama havachaite zvemweya. Alright, uri mudzimai wakarorwa une murume wosvika wanzi nemuprofita tanga wasangana neni kuti uite chi uite mbereko uite mwana unoita sei pakadaro 0713-938-538 pane vari kutsvaga kanhamba dzemubatsiri wekurushinga Papa Isabel. ichokwadi namba dzinoti 0777 934 0776 838 443 0776 838 443 ne imwe yacho inoti iyo 0781 150 770 0781 150 770 ndinovimba ndizo namba zacho. Pane message iri pana KB Nabozho 20 Borodeo Police takuvara kuno ku Heathcliff nematsotsi hakusi kufambika kutanga 7 manheru ndinonze Boss Prinko pa Alpha makaendere kuno reporter kumapurisa Boss Prinko handiti munogona kakuti yes matsotsi anesa ku Borodeo maenda here kuno reporter mazivise here mapurisa asi maprofita varote avafemberi kubva pa Heathcliff kusvika kapa Borodeo Police pa Helensville padhuze chiri kukaita kure mukoma KB but kana pane nyaya yakafanana nodaro reportai endai muno reporter anditika mapurisa vakwanise kuita sei vakwanise kuita ma investigations avo uye vaise timu inenge chifamba manheru avanonoke ndikanzi kudini KB Nabozho chifambi chevakadzi chanyanya kuti kudaro here muZimbabwe hatingati isusu chanyanya chifambi chemadzimai nokuti pane vakazvibata Baba Isabel havasi vadzimai vese anditika vanorasa huno ende madzimai acho vacho vanoita avaiti vega vanoti nevarume asi tabvunza nenyaya yekudemai kuti waenda kunobatsirwa kuna madzibaba kumuprofita obva kuti uite dambudziko riri kumurume wako kuti uite mwana unofanira kusangana neni unoita sei pakadaro shoko rasvika pakaipa Bozho nakanyemba uyo mukadzi wekushina namadzibaba anenge anga aitodawo nezvamadzibaba nokuti kana mbereko yanetsa hanti munofamba mese nababa iye akaenda oga obva abvuma futi zvakataurwa namadzibaba ndinonzi tawana nyasha padombo shava showground andipikisi mukoma KB honai pane mwana ari kufamba iko zvinhu zvipane mimba dai masina muprofita akazongobuditsa nyaya paitozadzwa danga kapa right danga raitozara riri kutenga kubereka risuburu ini my big sister akaitirwa munamato nemuprofita wemasove vakatororana mukavaona imi havapindirane kana ka1 zokuti vanhu vanotoshaya kuti akadeiko pamurume iyeyi mwana akatiza kusiya chikoro ari form 3 kutiza kunoroorwa ende maprofita anozviita akangonzi uyu munamato unorara wakautsamira umwe unofamba nawo akutozvitaura kuti ndakaita munamato uyu ndakatotsanya vhiki rese kuti ndidiwe. Muprofita akashandisira munamato mwana ari muform 3 mukateerera shoko riri kutizwa avawirirani kureva kuti mwana haana kuda nerudo rwake saishanda munamato avachawirirani yebo vanhu vanotoshayiwa kuti chii saka munamato uyu unenge uchibva kuna Mwari saka mubvunzo wangu unoti pari kuenda vanhu kunobatsirwa voziva sei kuti uyu ndiwo kwaMwari uyu ndiwe kubata because kana vachishandisirwa kana munamato vachivharika vari kuita nekuda kwemunamato kwete kuda kwavo saka vanhu voita sei vanenge vari kutambudzika kona uye mukomana wekuchivhu uye aibhadharira musikana wake school fees musikana akazoroorwa neumwe murume yava papi akazovigwa here mukomana kona uya munya akazovigwa here ndinonzi Henry Chaoma pagwanda mukomana wekuchivhu akavigwa dziya dzaipisa dziya then munyaradzi asati avigwa zvakare achiri mumochari wekuchivhu akavigwa vakaendere hambu yavainzi ngavauyi kumochwari aiwa no havana kuenda
pane zvakazoitika. pane zvakazoitika. Tinotenda maita basa. Alright, hanzi pane zvakazoitika. Baba Isabel vakadzifambira nyaya dzacho munyaradzi asatavigwa. Tinotenda. Regai katingona katingoverenga one message tisati tabuda panapa tozodzoka zvakare. Alright. Bojo sorry ndokumbira ukanhamba dzimubatsiri ndapinda mumba dzichipera kakutaurwa dzekurusvinga. 0781 150 770 0781 150 770. Vana madzibaba avo vese hapana mutsvene ini ndadaro musandipikise please. Ndinonzi Innocent Manyoso pamvuri weZebra Cross. Vese. Tingati vese here. Kana. Kana murume wana akakanganisa toti varume havaite. Mudzimai wana akakanganisa toti madzimai haite. Wani zvakauraya tose tave mondi. Ko wani zvane rudo kumudzimai wake tese tine rudo. Wanda kawe pa stop over wacho mataneko. Murume uyu akapa mwana nepamuviri mukadzi munhu anoda shamu ine munyu. Ndinonzi madzibaba saint pa Epworth. Vanhu vatsama. Mabero 713-938-538. Okay. Chichiri kuitika nenhare dzedu 0713-938-538. 0713-938. Yes. Yabvuma paita munango pantedwe. Hello pa National FM. Hello mamukase. Tamuka mamukase. Anosa mukazavo. Mainosa kuri seko kwa Dhangwezi? Dhangwezi kwakanaka. Kusaka ndida kuziva kuti kutekwa kwaendwa vachingoti chashedza vabereki vari kuvashedza rini? No, apa tichiri kutaura pakuti isusu ndimi vabereki. Ndimi makaendesa vana kupi? Kutripi. Makapiwa budget mari dzese mukabhadhara. Vana vachibva vadzoka vachiti pamari dzamakabhadhara vabereki hapana zvatakaita. Munoita sei? Ini nangu ndiri nangu mubereki. Handikuda zveyowe. Hatisa zvekurovana naheadmaster. Ati kune vanoendwa kumusoro kwaheadmaster vekuti ndogona kunoona besides kuti ivo semurehwa wepaDhangwezi havandibata rafu. Pane vandogona kuenda here kunoona ari kumusoro kwavo. Varipo vakuru vaheadmaster. Saka ndobvumirwa hangu kuenda ikoko ndakazvimiririra. Chokwadi? Saka togona kubatana isusu vabereki vane vana vangu vakaenda kutripi toenda kuna headmaster. Toenda kune mukuru waheadmaster tonotaura. Kana kuti totanga tati komiti yepachikoro yega ndisi ndo vanobvumirwa kuti vana headmaster isusu tasvika kuna headmaster. Totanga taungana neiyo yacho komiti yepachikoro yatakavhotera iyo. Tovaudza zvichemo zvedu takabhadhira mari yedu yakati vana havana kuenda kwanga takatarisira kuairport havana kuenda kupa havana kuenda. Saka toda kuzodzorwa mari yedu bheki vana voweka mari yavo inoenderana nekugara kwanga kwakaita vana 55 kuti mari yakashanda ipapo imari then mari yedu imwe yese votidzorera. Pasina izvozvo headmaster ngavabve pachikoro. Aiwa ngavabve watadzaka kutungamirira. Ko kansera vanga vachienda kunoita iko kutripi? Kansera kwanga kuine musangano wekutripi. Kansera ngavagadzire nzira mazese murungu yamkuti mune makomba murodhi mune chiimba matara hasi kuoneka. Ndobasa remakansera kairi. Ko kansera vari kudai kuchikoro? Patripi yevana kansera manje. Isusu machaya kuno kuti utomona kugadzira rodhi pamanyama apa ndobasa rakansera iroro. Akuna kuti kansera kuchikoro kudai kansera. Ingomutsai vaviri Mainosa. Motivational quote of the day yanhasi tiri kuipiwa kana Daniel Gorejena mapfumo ari kuti kutwesa nzeru kana kupunza maningi kudasiyana na kupenyeswa na Mulungu. Kutwesa nzeru kana kupunza maningi kudasiyana na kupenyeswa na Mulungu. To be educated or learned is different from the wisdom of God. To be educated or learned is different from the wisdom of God. Right. Kuve nedzidzo yepamusoro kwakasiyana kana neuchenjeri waMwari. Ndiwo ka motivational quote of the day kuchokera kuna Daniel Gorejena. Regai katingotora kamutereri ari parunhare tinzwe kuti akatibatsirei. Hello pa National FM. Dati kwa nini anaenda kumprofita ndikaona ndanziuya ikuno ndikatiza neupenyu wangu zinorambirwa. Vamwe havasi kutiza neupenyu. Ndinyanyo kuvavarira mana bwatobereka vana nemuprofita. Chokwadi wobva wachengetesa murume wako vana vasiri vake. Remunoziva kuti zvinoita Mwari pazvinhu ukatesa vana vavo kazhinji vanotorera ikoko chaiko hambofa vakaregera kutorera ikoko. Vanoita sei? Vanonyepedzera kufanana nababa vepamba kuti iwe unenge uchingofungidza kuti vana vako asi vasiri.
Nambonaka ndikutaurira azinambonaka ndazofarira hangu chekwadhariweni nezuva kuti chakazoti zvirinani kuti baba vakazoita kuti kurabudirwe. Saka vanhu vasambofunga kuti hanzi baba vakuroya vakafa. Iwo havasi kuroya vakafa. Baba vangoda kuti isusu vana tione zvatinofanira kukodzero yedu kuvabereki vedu. Ndizvozvo. Saka tisamboti hanzi nekuti munhu akafa ari kuroya. Aiwa ende ndatofarira zviri kuitika zvese. Saka isina kuti kumapeto kwacho ngazvive pachena vana vavo kana vachiita kuchipa vobviswa havo mukupenga mutotongoti aiwa kuvadzimu wese zviri kuitika tazvinzwa. Aiwa tinotenda Mainosa. Tinotenda vedu vemukomborero yakanaka. Maita basa. Bye. Nasi iWorld Hello Day. Yes, nasi iWorld Hello Day. Kune mumwe wako urongoti hello baba Isabel. Izvi zvinopromota ka peace and understanding right through communication. World Hello Day uye World TV Day right. Nasi iWorld Television Day. Pasirose vari kutarisa ka influence yakaunzwa kane television mukufambisa kamashoko handiti kakubudikidza kane musangano wakaitwa mugore 1996. Tirimoka muchirongwa chamunonzirwa kana vasagwera vedu Population Solutions for Health vachitsigirwa kane Swedish Embassy ne Ministry of Women Affairs, Community, Small and Medium Enterprise Development pa National FM Kanyemba Bonzo na Boshongora. Tete Patricia pane mubvunzo uri pano. Hanzi mukoma Kanyemba na Bozo. Titaurireoka kuna Tete Patricia kuti murume handiye ega anorowa kune murume handiye ega anorova kune varume vari kutsemurwa nevakadzi ngavataure vaine saidi varume tanzwa nekurohwa nevakadzi ivava mungati kudini? Alright, maita basa mukoma Bonzo hongu vari right. Handisi kuramba kuti vakadzi varipo vari kurova varume and varume vakawanda vari kuramba vachizvitaura. So kana uri munhu wechirume ari kurohwa nemukadzi wake tinenge chikukurudzirawo futi kuti unoripota kumapurisa kuti uwane rubatsiro. Unokwanisa futi kuenda kuMinistry of Women Affairs. Inonzi Ministry of Women Affairs but vanobatsira futi vanhu vechirume. So vanokwanisa kuenda ikoko vobva vamubatsira kuti aite sei kuti asarohwa nemudzimai wake. Tinotenda zviri kunzi nemuteereri ari panapa yangu imba ine abuse every day ndinototya kurara kana nguva dzemanheru dzasvika. Alright, kusazoziva kuti muteereri uyu munhu wechikadzi here kana kuti munhu wechirume. So kana ari munhu wechikadzi nyangwe munhu wemurume futi ndongodzokorodza kumashoko andataura kuti munhu wese ari mu-abusive marriage tinokuda une vana vako vanokuda vabereki vako vanokuda usati waurayiwa kana kuti kubviswa ziso kana kuremadzwa nemumwe wako tinokukurudzira kuti enda unoripota kumapurisa ari pedyo newe uwane rubatsiro. And mucommunity maanogara futi mune anonzi malocal leaders ekuti anokwanisa kuti unotaurawo nyaya yake uona kuti womubatsira sei kana kuenda kuMinistry of Women Affairs iri pedyo naye. I'm sure mukoma Bonzo munzvimbo dzatinogara somehow structure yedu yegovernment of Zimbabwe mune Ministry of Women Affairs kada mushandi wavo anenge ari munzvimbo inenge ichigara munhu iyeye ndanotaura nyaya yake. Ukaenda kuMinistry of Women Affairs vanobva vaziva kuti vanoifamba naye sei kuti vamubatsire kuti awane rubatsiro kuti asaluza life yake kana kuti asakwadzwa pamuviri wake. And sezvanambotaura futi anokwanisa futi kufondera toll free line redu irairi anambotaura 080801117 tinotaura naye toona kuti tomubatsira sei kuti abve mu-abusive relationship iyoyo cause tinomuda and tinoda kuti aramba achiraramawo achifara. Tinotenda regai tingoverenga 2 messages musati mapendera chirongwa. Pane muteereri ari kuti isu varume tikataura kumapurisa tiri kusekwa. Alright, ndapanzwa ipapo sese zvandambotaura kunewo Ministry of Women Affairs ndobasa ravo vanobetsera vanhu vari kuexperience gender based violence whether munhu wechirume whether munhu wechikadzi vari kungoti huyai kwatiri tikubetserei kuti munge mune rudo rusina mhirishonga. So ukangoaprocha munhu anoshandira Ministry of Women Affairs munharaunda yaunogara anokubatsira anotoziva kuti anoita sei kuti wane rubatsiro.
ichi chirongwa ndachifarira mukoma Kanyemba naBhozho. Ndinotosvibira kuti vambotaurawo kane murume wangu nokuti hadi kuoneswa, hadi kutsurwa, kungomutsura chete akutondirova. Thanks mukoma Bonzo, but ndazvinzwa tazvinzwa but dzimwe nguva tinokwanisa kunge tisiri padhuze newe kuti tikubatsire, asi zvinoda iwewe kuti uzvibatsirewo pachezvako, kuti unotorawo step yekunoripotao kune vamwe vari munharaunda yaunogara kuti uwane rubatsiro kumapurisa sezvanambotaura kana kuMinister of Women Affairs, vashandi veMinister of Women Affairs vari pedyo newe, nekuti ukamirira kuti tiuye tizokuwana pamwe hanitomboziva kuti uri kupi, unogara kupi, unoita nezvei, asi iwewo pachezvako kati rega ndifambe ndinowana rubatsiro unobatsirikana. Tinotenda mashoko amungada kusira mhuri yeZimbabwe tichinopendera kachirongwa chedu Love Shouldn't Hate, rudo harurove utando karuhlukumeze. Alright, mukoma Bonzo, ndoda kungoti sezvatadzidza kubva kuna Munya kuti varume vanokwanisa kushanduka. Unokwanisa uchirova kana kushungurudza mudzimai wako, asi une choice yekuregera kurova uku mhirizhonga mudiwa wako. Zvandambotaura kuti tinoshanda nevarume vakawanda mukoma Bonzo. Takaona futi kuti vanhu vechirume vanonetsekana yatinoti pachirungu kuti open up, okutaura zviri pamwoyo pavo. Zvakadaro ndotaura futi toll free line redu re080801117. unokwanisa kutifonera atotaurawo newe otokubatsira. Unokwanisa kuenda kuMinister of Women Affairs kana kumapurisa kuti uwane rubatsiro. And tiri ipapo paunonzwa kuti semunhu wemurume o munhu wemukadzi washungurudzwa nemumwe wako oruda kumurova kana kuita mhirizhonga naye, isu tirongoti sePopulation Solutions for Health zvidzore suduruka, ibva panzvimbo. Ukabva panzvimbo unozodzoka wapomodzeka, saka unenge watoredusa mukana wekudini wekurovana nemudiwa wako. And I think ndoda kupedzisira ndichiti mukoma Bonzo, sevanhurume vanhurume vanofanirwa kuwanza simba ravo kuratidza rudo kumudiwa wavo not kumurova. And ndangopedzisira ndichiti zvinogoneka kuva murudo rusina mhirizhonga but rune mufaro, nekuti kana uri murudo love shouldn't hate, rudo harurove. Esape wachada kukubatai munobatika sei? Icho kwadi muri yeZimbabwe ndikati kuti Timothy Mpoperi akabata chimuti aripo pa UK pa London, kwanzi ndakachibata chimuti veduwe, kwanzi ndasingazivi kuti chimuti chinopinda kwatiri kuno kuchapindira muIrope, akachibata ari pikoko. Saka ndinoti muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata pa nhamba dzangu dzisina chipomero, nhamba dzisinganyadzise, iyi nhamba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025. mamukasei zvenyumi vanoshedzera kuti muzondi wanyamanga pamwe chete nachifi chitsungu Headman neshangwe pamwe chete nevakabata musobo chimuti vanonziwo mai mashoko vakabata chimuti variko kwagutu kwanzizo. Ndakachibata mai mufaro mashoko kwanzi ndakachibata chimuti ndiri kwagutu handisi kuchisiva. Ndapota musabhipa sa muchineripi chidziva The illegal structure. Po rikiti vu. Kanyemba Bonzo naBhozho Ngora, Washington Mari.